Okay, saka mashoko imi amungade kutaura ekupedzisira mungade kuudza Bruno Furnitures kunzi ari kuona izvo so mungade kutaura kuti chini? Tingangoda kuti thank you so much nekutipa bed nezvawakazotaura ndeunoziva zvawakazvitaurira ende hatigone kuti Mwari vakutonge kana kuti chi Mwari ndiye muridzi wedu tese. Mwari vachakupa mutongo unoenderana nezvawakaita nezvawakazviitira. Hatigone hedu kujaja, we are not judges. Neso tinototadzawo but Mwari vachangopedzera nawo naye. Ndo vachasiya zvekuita naye. Kwemamazi mashoko amungade kuudza Bruno Furnitures pamusoro pekomend yaakazoisa mushure mekunge maswera naye, mushure mekuakuona naye ozoda kutenga da kuno kuhumilitai nekudisrespecta basa renyu ramunoita resocial media ezipi dziri basa. Mungade kumudza kuti chi? Inangu chandinoda kutaura ndechekuti mukoma Bruno, I respect you. Zvokutodaro. Asi when we even come to you atambovhera taura tichiti tikukumbirawo something. And hatisati tambokumbira something. And unyepa nyamwe tikadi tingatokumbira next door wedu. Kana kutokumbira vamwe vanhu vanenge vari close vanotibetsera behind the camera. Okay, saka mashoko imi amungade kutaura ekupedzisira mungade kuudza Bruno Furnitures kunzi ari kuona izvo so mungade kutaura kuti chini? Tingangoda kuti thank you so much nekutipa bed nezvawakazotaura ndeunoziva zvawakazvitaurira ende hatigone kuti Mwari vakutonge kana kuti chi Mwari ndiye muridzi wedu tese. Mwari vachakupa mutongo unoenderana nezvawakaita nezvawakazviitira. Hatigone hedu kujaja, we are not judges. Neso tinototadzawo but Mwari vachangopedzera nawo naye. Ndo vachasiya zvekuita naye. Kwemamazi mashoko amungade kuudza Bruno Furnitures pamusoro pekomend yaakazoisa mushure mekunge maswera naye, mushure mekuakuona naye ozoda kutenga da kuno kuhumilitai nekudisrespecta basa renyu ramunoita resocial media ezipi dziri basa. Mungade kumudza kuti chi? Inangu chandinoda kutaura ndechekuti mukoma Bruno, I respect you. Zvokutodaro. Asi when we even come to you atambovhera taura tichiti tikukumbirawo something. And hatisati tambokumbira something. And unyepa nyamwe tikadi tingatokumbira next door wedu. Kana kutokumbira vamwe vanhu vanenge vari close vanotibetsera behind the camera. Pashota chakati tukumbiro chakati ya. But kuna Bruno takaenda nebasa. Tunoita zvocontent tiri best kusouth tichita muno muZimbabwe so tipewo basa this and that. Avati I'll come back to you. So pakatotifonera takatoti this is coming back to us. So even nyamwe zvakutaura tikaita mabasa musangoramba muchiti thank you kunani. Yo guys, masinzwira kumana inyaya yakaoma, inyaya inonetsa pakuti it seems like kune vanhu vanozotsvaga attention. In fact kune vanhu vanobatsira vanhu kwete nemoyo wese, but vanobatsira vanhu nekutsvaga ingati ndoinonzi chi munoiti chi kuda kutsvaga kuti vanhu kuda kuzviitira vanhu ndizvo vasingabatsiri nemoyo wese, vanozviitira for attention so that people can say so that vanhu vanotaura kuti vanoenda pa hotspot kuti mamonero yanda kubatsira. Vanobatsira for attention kuti vabatsire vanhu nemoyo wese, but at the same time dai vachingobatsira munhu nje masiriti kataiti pamwe vari kuzviita vari kubatsira munhu ari kuvabatsira. Ndati even kana vanhu vakaisa tumari tavakatoisa vachibatanisa vakatora nguva yavo nemoyo yavo vakati havadi kuti vane mari but vakatongona kuti I think kuti vana vatofanira without telling us because vakangofungawo vega kungoti I think vana vanoda something then vaisa mara vafunga kuti ndangakwanisa tipa bed rakanaka ndiani vabatani Bruno but which is kuti dai vanhu ava vakatotadzosera bed mari yavo inofanira kutodzokera kwavari vozounza vega because ikatopuhwa isusu mari iyoka ovhera totonotenga bed. Exactly. Saka kune vanhu vanda kuzvita kunge vanobatsira vasiri kubatsira. Mwari ave nemi. So guys, thank you for watching the video and please make sure you like, comment, you share and you subscribe. And don't forget to check the movie Rukuya, I think Mangwana if you're watching this video. And also tell a friend ndizo zvaitika panapa. Kune vanhu mablogger ndozoti I know some bloggers muchaba video rangu. Ukaba video rangu randafambira kuno kwabhora kunoku. Kwandiri kuno waradze kwandiri kuno woba video rangu randaitira in drive yakunoku worega kunditega pachada crisis
asi kurambidza sokuona ndakuba nani robloga chitegawo kuti video rinorabha kuna amakara ndiwo muridzi wevideo rinori handitika so guys, thank you for watching the video today. Please make sure you like, comment, tokutenda ine kuhighlighta nekutsanganurira kwamaita nyaya iyi handitika ani muri kuita sei amba akuisa tai ona wadozvidzipa. Peace out cameraman mudabude. Okay, right about now, what's up YouTube? This is your boy President Asko Dudu. Welcome back to my YouTube channel, and today I'm back to another banger. As you can see today, ndina vanube na my banda. Guys, don't mind our dressing. Twitter shibasa today. Drama that to shoot around the Rudebof. It's coming soon. Probably if you are watching this video today, check out the drama tomorrow. Yeah. Then share them episodes. So pana ndaka host couple yozikana nekunzi Thandaza pa Facebook. Anditika. And then tine nyaya dzanga dzichitrenda lately pa Facebook dzatawaya nadzo kuti dzinganga dzida kuita dzida kuchekeswa kuti zviri kufamba sei zviri kubva nekupi zvina nekupi. Firstly, Kapenda Garemana, but they chose to relocate from South Africa to Zimbabwe. Why did you choose to relocate from South Africa to Zimbabwe? Actually, we've been staying actually in South Africa for long. Fanike ininangu, ndakaenda 2006. So ndagara South Africa zvokudaro ndakanyatso kuipinda ndikainzwisisa. Asi takanyatsosvika paya pekuti takangona kuti there's no place like home. Kumba kungori good. Bozi uko kunyika kwevatoro tingi tisiri free. Unogona kutobuda utongonotenga airtime yako. Utozodza Thandaza afa. Ko chichaitika abewa nebanga chichichi. Wangobuda ne10 hada unotenga airtime. So akusi safe one. Two paka vatanga nawe dudula whatever chinzi kuchiuraiwa vanhu kuchipatara toto nehama dzakauraiwa muzvipatara hama chaidzo dzakauraiwa muzvipatara munhu atoenda kuchipatara ari okay. I think last month takatoviga mama vangu mainini vangu vakangofira muchipatara for something that we don't know. Saka isusu pachedu namaijuju ndangozvizoti baby ndaizvifungawo mumwoyo mangu kuti nangu I think kuti tikaenda kuZimbabwe ko so my junior vaitozvifungawo mumwoyo mavo kuti Rabesha yataura kuti akape decision yotenda kuZimbabwe ndiani. Yes, ono kuti takambouya kuno kuZimbabwe before that was December tichifambira nawo dzemapepa but ndisina chitupa ndisina bheke. So December zvakaramba tikadzokera December iyo tikabva tadzoka it was what April. It was not February. Tikadzoka February. Tikazodzokera April. Mapepa edu aita bozi ndakanonoka kutora mapepa nenhau yesituation dzelife and my so after tatora mapepa takadzokera but takatogara kunoku takatoona kuti kunoku tinenge tiri safe tiri okay, we are always happy. So ndo zvakazoti ndifunge fungwa iyoyo pakatanga nyaya iyo ndikati kuti kaenda kumba. And also my wife, she's pregnant and vanenge da maatendi muzvipatara mo kuna South Africa kuti unoibatwa rafu mapills ausokwanisa kuzviwana. So I end up now I was like no nongona kutozourayirwa mukadzi kana mwana noda kuti vanhu vari kuita utsinye kwatiri. So takaronangodza mai mwana naitoshawo ndokudi ndokudza sei then boom tatoya kuZimbabwe ende taangobva kuSouth ka tansina mari actually zvakaoma time iyoyo because tatobva tabva kuita sei tichotaura kuti panapa takabroka but takangotsvaka zvimari zvongo tingokwira chete muye tatasvika notangira pazero tisina na chinhu tikangokwidza kuza zvimabhegi zvetu hembe 1 tisawo tatoya hedu kuno kutangodaro. Saka do you regret to kubva kuSouth Africa kuyozogara kuZimbabwe as compared to South Africa neZimbabwe? Uri kuona zvakamira sei? Zviri kufambira here as compared to kana kuti you can go back to South Africa by any chance? Nangu I don't want to lie andizive mama. Muri kuregret kudzoka makaita kuno muri kusuwa South Africa? Not at all. Not at all. Inangu handina kana even a little bit of regretting. Handina kana kuda kudzokera South Africa nyamo zvikaita sei I don't think ndichadzokera South Africa. So inini what I'm thinking ndezvokuti nyamo zvikaita sei I don't have to go back south in case kana ndangovhizita kuti chinechi nehama chichiri nehama dziriko pamwe tichingofamba hedu kuda kunoona kunoona pamwe tongofamba hedu tangonoona vamwe
but ndototya because I can tell you kuti I don't even feel free to yambuka border yanchienda ku South Africa. Exactly. Yeah. Akusisiyeni. Okay, tiri papo tine nyaya iri kutrenda zveso yatanyaya kuti tifambire panapa nasi. Pane nyaya iri kutrenda yaBruno Furnitures. Taona kuti recently isusu senyika yeZimbabwe tikuzoti pane mbedha wamakapiwa neBruno Furnitures. Tisingazive kuti mbedha wakatengwa naBruno Furnitures completely here zvichava zvinhu zvatotsanangurwa nemi. And also takazoona comment yakazonyorwa naBruno Furnitures ichinzi musangoti thank you zvishandirei. I think that comment yakatishamisa since ndaona kuti mamaswera mese naBruno Furnitures and mamabva ikoko and zvinhu zvekuti maigona kutaurana pachenyu tingazoti mune kunesana kwamamaita here kana zvakazofamba sei tachimbono mutsananguro zvekwaBruno Furnitures zvakafamba sei ino rinye kunetsa pasocial media right now. Actually modatano actually zvakaitika ndezvekudai so isusu we never come in social media tichitenda munhu because hatinambofira tapiwa chinhu since. Okay. And I don't want to lie. Ameno kandanyepa maiji. Ndizo saka zvinotishamisa mamba kuti usazongoti thank you those anti in mashoko anobata because imagine kuti zvinhu zvaunenge usati wamboita and I never come pa social media ndichitaura kuti guys can you help me with this. Asi vanhu vanotongoona kuti mwana anenge ane maneeds ari kuda then what help. Asi and vanhu vanotondihelpa inini they don't even want me to go in social media and talk about them because havatodi kuzivikanwa hazvizvi zvekutsvaga mafollowers ndezvemoyo. Yeah. So izvi zvakaitika apa musi unoyu I think we start to do vlog mavlog papaya tikutoradza imba yedu so people vanhu vakabatikana pamevana munongoda chibed and which is something chaive chiri mufungwa medu kuti tikatishandishandisosvaga chibed and the first time we come here takatombotaura naBruno tikuda basa but akangoti ona ndichazokudza ichi zvikapera zvakadaro then mazuva aya apera takutanga mavlog akabva azotifonera makuseni atifonera makuseni akuswera zuva I don't remember angeri chii then atifonera makazowana here bed tikati aiwa tisati tichi tawana but tikutoti tikashanda this month because takatanga kubhadhara neFacebook 2 months ago and yanga isingabhadhari zvinhu tikati tikutoti tikatanga kubhadhara totanga kutenga chi bed because kunokuti angouya tisu takatisiya zvinhu zvese kuSouth so avati okay uyaichi mutore bed munongoita basa renyu mungoita like advertising stuff mungoya motora bed then tikatangoti it's okay then pasina time tabva tatofunirwa nemumwe munhu zvikanzi tatiri palife kusocial kupapage yedu tichikutsvagirai mari kuti mutenge bed distance singazvizivi because angatiroma kusena saka yakawanikwa kune mafans vaita kubatanidza mafans abva abatanidza manzwa ndakaita kwanzi vanhu 2 ndo vakabatanidza mari then vabatanidza mari yakaita 130 then mubhedha waBruno waita chi 250 so Bruno avazowedzera ipapo pambedha iwo saka tingati kuwedzera here kana kuti imimi makamuitira kuti basa isi takashanda takashanda handunye because ukatarisa musi watakatenda chaiko tarisa tatombopuwa bed tikaramba tichingopusha page even comment section go and follow Bruno Furniture and because it was what it was taiziva kuti kushanda so zvekuti kune vanhu vanga vakaisa mari tanisingadi tasingazvizivi takazozviziva nekuda kwakatotiexplaina kuti pane munhu abusa mari saka kureva kuti iye akawedzerawo kana toti 120 then but isusu tingati akawedzerere mari imi maishanda because dai akawedzera mari akangokupai njeka mamefarira kumupushira peji makampushira peji saka maishanda which means makashanda peji and which is kata kutaura ndo basa redu exactly I understand kuti I don't know kuti why vanhu vachiunderrate content creation vanonongezivi kunhu kusiri kuenda kubasa vanhu Zimbabwe they believe kuti kuenda kubasa kushandiswa 6 to 6 uchimukira inini pache zvangu personal I don't work anyway
kamera Dr. Basa kwangu right now nditori mabasa so ukazoti ndizoite notsvaka mabasa because wandona ndishuta video azori tozama kuita sei exactly because I don't know kuti basa anenge achinofanira construction kunochera mugodi kuti munhu azoona pabasa because ndikatoti ndikuda advert watondipa basa ndo basa rangu so iwe manje ukazonditi notsvaka mabasa which basa are you talking about exactly bosi basa ini makazvitora sei pamakaudzwa naBruno kunze nomotsvaka basa imi mamaswera mese imi mamamitira futi basa because kumitira kukubhedhiro kumaketira kwamaita page rake ibasa ramakaita how did you feel pamakanze nemotsvaka basa imamamitira basa and at the same time mamaswera naye atadza kukudzeni beseni makazoona sekunge zipa dotsvaga attention here kana makazoona sei nangu ndidunyepa I didn't understand what went wrong because takabva tichiwirirana zvakanaka and stuff but I was shocked to one show zonzi and then motsvaka basa because which knows kuti takatomuudza kutoti tipe basa akatotipa basa readvert iroro so ini I believe angu kuti bed ine machajiro edu atinoita izvo pabasa ramaimitira mari yake itori shoma apa rotowedzera kane masofa pademo but takatozobhadhara transport yedu yekuya mbedha wachina kuti so which is ninangu I'm willing kuti mbedha wacho udzokere I'm willing kuti mbedha wacho udzokere kana because takada kucalculate isusu 130 akatumirwa nevanhu itori enough kutenga bed takazvimirira takatozodzera mari yetransport amakaita unototenga bed needboard bosi I don't know munhu ane maprice ake handidangu ini wangu ndakatotenga 120 kamera mino wake akatotenga 70 kuarea 8 saka zvinongodependa nekuti mubhedha yakaita se yakamira sei saka mimi tingati zvinhu izvi akazviitira for attention kana for chii handilunyepa I don't know in I was even shocked I didn't even ask him kufunga kwenyu ungati akazviitira attention kana mukufunga kwenyu akazviitira chii zvinhu izvi mamaswera mese kuda kutsvaga attention pasocial media kana kuti ndingangoti zvinotsonetsa kuti uzviunderstand because kuti ndakada kuti tingati pamwe yange isiri nyaya yekutsvaga attention kuti have told us kuti zvaaida kutaura zvaaifanira but ukaona uchikwanisa kunonyora that kind of a comment saka attention imagine today I saw another video zvokuti another comment zvokuti uri murume go and work I'm working mukadzi wangu asati ambo kubaya life atafanenzara if you check mumba medu muchaimo tinoto make sure tuvhurimo zvaisi zvirimo kana muriwo chaiyo tingatosvika patime yekuti hatina firiji kana totenga machance hope ekuti kana zvika zvazoomesesa towana chekubata zvatinazvo kuti takaita sacrifice yekubva kwese tisiya zvinhu because tastorina nemari yacho transport but what we wanted is to relocate and nekuya kunyika kwedu tive happy tiri munyika medu because tenza kuti we are okay, we are always free. Exactly. Yeah. Like ipapa kana kuno kwakanakira kuti huku dzevanhu South Africa umbone huku baya kuno kuchero huku dzevanhu dzichifamba unongoitema nedombo unofira passport right uchisu saka imi mashoko amungade kudza Bruno right sata mashaka mungada bada kudza vanhu right ekupesera mozoudza Bruno opesera tiva tapedza video mungade kuti chiku vanhu first actually kuvanhu I want to nangu ndichataura said la maitune utaura said ini kuvanhu angoti isusu guys as ono asatambo yapa social media chitenda kuti ngatipa chakati because akuna even munhu mukuru kune vane mapage mahombe vanotobatsira vanhu akambotibetsera izvo hatidunyepo so toti vamwe vatoti vakanza mamessage wototi blue tick pataida need yevanhu chaipo takatombokanda mamessage kuvahombe vacho tikabhurutikwa tanga tausitomboonekwa so ukatona nditoya pasocial media ndichikanda video rangu ndatotora time yangu ndikatoactor you see that ndatoshanda because I use my voice, I use my energy and ndaanchitoita sendasina kukwana kuti ndiwane mari right nditori pabasa ndotori basa respect connection tori basa iyo kana usingaona kuti ndiri pabasa I don't know exactly uto disrespect basa I don't know because ndandimbofe ndakataura kuti Bruno furniture yakazidai because ibasa respect basa remunhu ungosoro bodzi basa remunhu koma junior mungale kudza kuti chikuwana
chandingangoda kutenda vanhu nekuti isusu hatina even pakanyora that comment hatina kungotukana kana kuita sei. Who stand for us is our fans. Ndo vakatimirira saka tonotovatenda nekuti mirira kwakaita because maybe dasina kutimirira dai moyo yedu isina kurerukira. Otherwise even now we are even okay because isusu chatoziva ndechekuti hatina kumukumbira dai takamukumbira taiti pamwe. We never ask him to kumbira takati tipewo basi kwete bed kwete bed tipewo fish tikatomupa price list redu